Ah, boys, murikuona inini, murikuona Mujolo, kudhara ikoko. Ah, ndo rubbish yandisingade manje iyoyo. Ah, this time wakadzi watifungira mweye tsvina. Boys, maona here mafiro aita vanhu August unoyu. Ah, pakaipa. Ah, iyoyo ndiyo problem yekuti munopinda murudo nemoyo maiziya. Itai sesu kaisusu tinopinda nemakumbu. Zvikadhakwa unodhonza makumbo ako obuda wakaenda short repap. Haisi nyore barume kuti monya rakasimba zvekuti rinononona madziyo anochibhagera richisunga bhutsu nohospa ipi rozviuraya kuita kumwapara kwatanyisiwa nomujoro. Haiwa barume. Haa pakaipa ndopaunoona kuti isusu ana triple usika. Takaonda zvedu pamiri asi pabhonzo skeleton mahwambi. Ha triple C makurasa nyaya manje. Hapana ambotaura zvemagungweza panapa. Tiri kutaura zvevanhu vane mabhebhi. Kwete enyu mabhebhi amunonhonga kuoverspiwo. Amunoita move on after kana 30 minutes wakutowana mumwe. Haa iwe mudhara iwe usaite manyemwe iwewe. Shaa mabhebhi ekubhawa bho zvekuti. Inini ndotoda munhu wekuti ndikapinda mubhareki zvemusi iwoyoka obva atochaisa. Haa imi varume muri kutamba nenyaya iyi asi inini haina kuti bata bhoba inini. Monyariye chere munhu akasimba zvekuti anobaya nomugwara achitumbura nopfumo. Munhu aigeza nomabhati enosipo. Hafu ya kashuweta ugeza makumbo. Ayu waba ndaka wadziwa ino warume. Apo waka kukepton uka anzu kunungwe mfesika akatsika ex-girlfriend yake ka ya itofambo wane new boyfriend yayo. Kuita kuikuya kuya ne mode. Asifa nutapindwa nature izu cha izu. Haa, zaka tangira pana boss pango ka. Dupa ndaka wana kutima wana amecha. I blame chimsanga no chekuru wara njereji. Nekuta hakuna mabasa kunzoku. Nusaka wanu waini enga. Haa, gore rino ndaona ngomu nango dezera kutimujoro. Ova ato fira ipapo. Nokuti muno munharaunda yatinogara muno muri bemunhu asiri kuhuriwa baba nomukadzi. Kusara kwangu inini chete ndindisiri kuhuriwa baba namai oshomore. Hapfeke iwe, pfeke, bombo klat. Haa, imbomira izvozvo kani boys. Apaka, ndikutombogayaka kuti toibuda sei. Because haa, topera kufa netimu iri boys. Ini ndinozano warume rinogona kuita kuti tipone. Ya, maybe hatori neplan. Saka uri kufunga iko Tokyo. Inini warume ndatongona kuti izvo tingatoitika. Kungwapara kwati tese tufuma takabva. Tozvisiya zvawakadzizvi tonoti zvinosara zvichihurirani. Ai nyongono dzaodzi. Haa uyu anorwara uyu. Uyuka uyu uyu anotopenga chete uyu. But hatori nepoindi ka uyu. Because hapana kana chatiri kuitapo. Kana kwatiri kuenda chaiko ka hapana apa. Izvezvo hanzi kugwera uko ka uku. Pana akazvisa nyere musoro ahurirwa naadzimai vake. Oh mazvoonaka. Warume vanhu vari kutoda misoro yedu avo. Hapana chinohwadzaba warume kunyoporewa munhu wako apewo chifa nokushandira munhu iyeye. Iye ari bhiza yake kuita zvotukomba. Haa aya mahwani vapfana muri pamahwani chaipo. Chingoendeka munorizina nemaumeni. Pamwe pane zvamakatadza kamuripe because haa mutanda wakakuremirai. Haa boys inini regai ndiriwe pasi ini. Ndiri kutaura ndiega panapa. Statement renyu iri kaira harisi kana kutombobatana iri. Enda iwe nyongono yako iyi. Haa nyange wakatiza zvako ka. But Mujolo ndo wani chinhu chakugadzika mudhishi. Shomba ne makabeji vamwe makati shiri yazobvuta rekeni strategy strategy ndauya nechi strategy eka ndaisiwa taurira kuti shiri inozongofa inaro chete chete.